Muri yeZimbabwe aiwa vanozonchamisa vanoti kunyangwe zvayo TSHABANGU ndakaisiya kunyangwe TSHABANGU yakavhariswa asi inini ndiri kupusha for mafresh elections munyika yeZimbabwe before 2028. Muri yeZimbabwe vanozonchamisa vanga vakanyarara asi muzora nhasi vabva vakapa macitizens hope, vabva vakapa masupporters avo hope yekuti musatombowara musatombotya change iri kuenda new political party. Muri yeZimbabwe usataendera mberi nokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tombotsvana maupdates anokupa pano paZM News Live nokuti munhau munouya muchinzi despite ditching opposition citizen coalition for change TSHABANGU party as the leader, Nelson Chamisa says he is determined to push the country to hold fresh elections to correct the August 23 and 24, 2023 general elections, which he described as a gigantic fraud. Chamisa told our senior reporter Miriam Mangwaya, MM, in an exclusive interview that elections will be held under a new political movement, which he described as the new door that has never been used. Saka muri yeZimbabwe ndozvakaita vanhu vanyosonchamisa vachiti ndikuya change iri kuya new political party zvangasati zvakamboitika. Saka vanoendera mberi vachiti your decision to step down from the TSHABANGU has been received with mixed reactions among Zimbabweans, particularly your supporters who seem to not to understand your future plans in the political arena. What is your plan? Saka ndo plan yana vanosonchamisa vachiti aiwa ini plan yangu ndokunza mafresh elections before 2028 toda kunza change new political party mazvamba musingafungiri. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko anotaura vanhu vanosonchamisa. Pinda mucomment section medu mutudze munoti kudii, munofunga kuti kudii. Musakangana kusubscribe kuleka pachona on the bell icon. Tirambochana maupdates anokupa pano paZM News Live.